Vateereri tiri kupfuurira mberi nekunzwa humbo hwemafambiro akaita Tsika Mutanda mukati menzvimbo ino yeGokwe. Iye zvinezve tiri masabhuku Phineas vanotungamirwa naChief Njelele. Ndina vadhuwe pano navadzimai vavo pamwe chete nemwanakomana wavo. Regai tivachingamidze. Makadii baba? Tinotenda ndichangosebera pedyo kuti izwi rigone kusumuka tichinatsonzwa kuti zvakamira sei. Mane nguva yakadii muchigara muno muGokwe? Vane vakasvika muno 1963 muGokwe vakasvikira pachahana. 1963? Regai tivi nemubva maramba muchitirondedzera tisati tinzwe zvizhinji kubva kwamuri. Imi mizita munoitwa ani rakazara? Zita ndonzi Aaron Siachiana. Siachiana? Ehe. Vasvika muno vakanga vachibva kupise kunziya kwamunoita nhoroondo yavo. Muno vanga vachibva kupela bhuzi. Achibva kupela bhuzi vakatama kupela bhuzi 1963 ndozogara pajahana pachifu jahana. Masvikira akaita Tsika Mutanda munomu imi makanga muripo here? Masvikira akaita Tsika Mutanda ini handina kukwanisa kuendako. Ndakangoendako kamwe chete. Ndakuposeredzwawo nemhuri kuti handei handei kawana handina kuzombodzokerako. Ngatitaurei takanangana pakawanika makaenda ikoko imimi chii chakaitika musi iwoyo? Ini musi iwoyo ndakawana vanhu vachitsava sevana vadiki iye aiti akasvika. Achisvika nemoto yake anosvika akadhakwa omisa moto yake asati ava sekuru vacho. Kwonzi mese mogara pasi mouchira moti makadiko vasekuru. Achitaura zvaanoda ipapo achituka achimwa zvidoro zviya zvemakeni zviya. Ndozvandakaona ipapo vanhu vachira vachitsava ipapo madzimai evanhu vanhu vakuru zuva rese vazimauchazochaisa na 3 hakutendekwi kuti foni ive ivhukwe madzima mafoni. Mafoni anenge achiitirei kuti adzimwe? Ipapo handisi kuziva kuti anenge haisi nyaya yekuti musatore mapikicha zvine zvichiitika. Ndoona sei kuti ndizvozvo nekuti pamama ndokwanisa kufambisa information chop chop. Wozi mudzimu ukaramba foni ka unofanira futi kuramba kunonwa doro remakeni raanouya achinwa. Chokwadi. Imimi makanga maziva sei kuti Tsika Mutanda ari kuzenga achiuya muvhileji yenyu ine? Ndikati takadanwa pano patichienda kumusangano kanzi kune musangano yamuzonyoresa chikafu. Vanhu tizere pamusangano ipapo ndokuzoona mota dzake dzasvika zvikanzi vanhu vese handei tinobata Tsika Mutanda vanhu ndokusumuka ndokuenda vamwe vakasvika ndokuenda ndinozva nzi zvinobva 3 chifu ukasazviita izvozvo unodzingwa munharaunda. Imimi pana takamira nemi tisati tataurana nasekuru dhuva imimi makabatwawo here ipapo? Ini nipapo handina kuzomboda kuatenda zvinhu zvake pandakaona zvinhu zvake zvinenge zvichitsotsi. Handina kuzombo ndaida kuti ndipinde matara vacho vachingondivharidzira kuti ndipinde matara vacho vachingondivharidzira kuti handichadzokeri kwo futi. Saka makatobva musina kupinda matare iwayo? Makatobva musina kupinda matare iwayo. Hapana here mashura nezviratidzo amakaona musati mabva imimi? Hai hapana zvandakandi ndakaona ipapo. Vanhu vaingopinda mumatare chete vachibuda? Vanhu vaingopinda madare vachibuda vamwe vachibahwa zvavaibahwa. Vakabahwa vonzi vanenge vabahwa votogezesai vachidirwa mvura votenderera raundi akabatana mutsi uyawo. Muchiri kurangarira here kuti zvakanga zvichibatwa zvacho zvainzi uyu ane chakati uyu ane chavainzi vane chii chaicho? Izvozvozvo handina kunge ndazviona asi ndakanzwa vazhinji vachiti sei zvinhu zvingobahwa zvinhu zvakangofanana. Nekuti pakazoenda kune mamwe mavhileji akatoedza zvokudzima zvikanzi kosei zvinhu zvacho zvingobata zvakangofanana. Aiwa tinotenda. Ngatiuyeina panapa pana sekuru nambuya muchivabatsira kurondedzera nhoroondo zvakataurwa nezveupenyu hwavo makazvinzwa wandi? Ndakazvinzwa. Vakanenedzerwa mhosva yekuti chii? Vakanenedzerwa mhosva yekuti kwanzi ivo vane mushonga wakaipa ndo vakauraya munhai vasabhuku munharaunda munomu nekupedza mhuri yavo. Kupedza mhuri yavo ivavo vanina vavo here kana vana? Okay. Yezvo sekuru zviri kutaura mukomana ndichi chokwadi here? Kukona loko sivili kwavanjalo. So liqiniso yini ukuti wena ulo muti obulaya abantu? Mna ngahlangala ngathi hayi kangilawo muthi ukuthi ngibulale umuntu. Wathi ukhona umuthi ndiza kunceda ngathi hayi nxa ngawena uwazi hamba uye uthatha mna kangiwazi ukuthi iwuphi. So wabuya lapha emzini wena?
kasabu yanga lapenzino kabu yanga ai kwenzakala so kwathi khona umntwana ongumfana wami phambili otherwise kumbuwakhuluma la yini kodwa uhamba khona ngale ngekhaya uye uthatha isigqoko sakhe uthatha impupho uthele phakathi ufake ngaphasi komqamelo wakhe okuyinto lokho lakho kuzaphuma khona le umqamelo wakho wena isaka wathatha isaka kwafaka impupho phakathi kwafaka izigqoko zami zahlohlelwa phakathi khonapho wahamba la zisigqoko lesiyala khona le Sushiyeka ze. Ufuna kuncedisa lo mfana ze. Wabathira zwakaitika ipapo ndingati kwakuzonzisekuru ngavatori hembe dzavo. Newe sekuru akati ah kana kuti nemushonga wakaipa kana uchiziva kungandibatsira ina handiuzivi kuti ndeupi. Ungauya uzokubatsira sezvo uchiti ndinemushonga usisiri right. Sekuru vakati ina handiuzivi. Saka zvadaro vakazoramba kuya kuno. Vakati aiwa imutora hembe dzenyu moisa ufu. Umorara makadzitsamira mozouya nadzo uku. Hembe idzodzo. Zakaenda uku neufu wanga wari uripo ndo makazobuda zvino zvino izozo manje vaizomaya zvino zvavozaona zvino pakazobuda zvino izozo chakabuda ipapo chi aenda kandisipo musacho pasi vakabuda handisi kuzviziva tenduka sesiya iko isigole zvandise zvikona ngale kwasokuti amhlazi ku abantu vavibuthene sivaningi kwaonakalisa kuti isigole ziyana sokuthiwa wena ngela lapha sengeniswe endlini sokuvalwa khonapho endlini ngakhangela so ngina sengabona kuthatha impupho uthelwa khonapho uthi abantu babuthene sibili bathi hey hey lokho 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 bekesibabe tebecothana lakho phandle lapha ukhulu kati la uyabona into wenzani uvulile lokho ezukhangela Abantise pavi asikubonaro kuti kuyini Saka zvakati zvabakwa ivo manje havana kuzoratidzwa kuti zvino zvinoziziva here havana mbovhera pambozviratidzwa pambozviona kuti unoona here mushonga yako yakaipa heyo iyi havana kunge vaiona So apedza kudaro zvabatwa kudaro akazoti chi takuya panyaya yezvipfuyo apo apedza kudaro apa akazoti ndoda mombe mbiri yemombe hombe nekana imwe ridiki ndoda nemudzinhatu ndozvino zvakabuda imo mombe mbiri mo netokazi nembudzi nathu inkomo leziyana ziphuma mina ngiyakula ngangehluleka ukuyamhlana beqalisa ngayawusisa kwakhona kwathiwa ngiyekeleleni ukubuya izolo ngikufuneka inkomo imi okay lembuzi entathu Zahamba shiwa zibi. Kwahamba sibi babuya bahamba lazo. Sina sengazazi. Sizwazi mina ukuthi ngaphuthelani izolo nilovelene. Ngansehle uhamba nje banenkula. Ngehlule uhamba mntana kho kwathi izolo ungapi. Sifuna inkomo. Ngathe bengkula ngehluleka. Inkomo ye damage ukuthi awubuya ngizolo. Yeah. Ukuthi ngambuya ngizolo nilovelene. Yembuzentathu. So kuthi ukuthi inkomo ezahambayo izingaki? Zimbili. Zimbili. Lemozezi ezintathu anti. Eh. Eh, furira mberi utsangure zvavataura kune vasinganatsonzwe. Iya, ngati gokwanzi ini ndakanzi ndibhadhare mombe kuti ndakaregere kuuya pakapinda sekuru matare. Saka ndofanira kuti ubhadhare mombe. Mombe kana iri diki ndopanzo pakazoti ngakutunzike mbudzi nhatu. Iya, aitanga basa na 11. Na 3 achichaisa. Asi zvino zvanenge aunganidza ipapo. Zvinenge zvato varikwanisa kuunganidza kana mombe kuma 6 mbudzi ati tauri kuti tauri. Chikafu honzi imimi ndimafara kuti munotsvagire chikafu. Futi. Iye ari pabasa rake. Isu tisaita mutsvagi unofanira kuti kana usina huku oenda nebhaketi kana usina oenda ne $5. Mumvunzo watiri kuvunza vamwe ndokuti vasina mombe vanobatwawo here kunzi iwewe mumusha mako une mbobobo. Varipo havo vakabahwa asi vashoma varipo vasina mombe vakabahwa vazhinji vacho vanofanira kunge vaine mombe vazhinji vacho vanga vaine mombe uye vari vanhu vakura vanhu vakuru vazhinji vacho ndevechikuru vaibahwa mizvakaipa saka vemazera echidika vachangopedzawo mafumfu vachangorora manje manje avabatwe batwe vatakambotatakamboona akabata zvakashata vemazera madiki
asi vanhu vakwegura vese ndovataiona vainzi vane zvakashata. Zvinodudzira chii kwamurimi? Inozodurisa kuti ndakaona kuti masaramusi ifeja feja yaitika ipapo. Nekuti vanasekura vanhu ndavarambidza kuti vaende ikoko ndokuzovhundusikwa nevamwe nemashoko aibva ikoko kuti kwanzi izvi zviri pasi pemutemo wamambo ukasaenda unodzingwa muno. Urongwa huripo, urongwa hwehurumende huripo. Kune vamwe here vakaramba kuenda ikoko vakazopedzisira vadzingwa sekuchichidzira kwavanoita ikoko? Kune vamwe vakaramba hapana zvavakaona nekuti akati oenda zvikabvunzwa kwanzi vakabvunzwa munzwa kuti kwavasina kutsika zvikanzi ai vavo vacharoya navega imi maenda uko hamuchadi hamucharoyeki varegei vakadaro. Kune vakatorerwa zvino pamwe chete zvakangoitwa ana sekuru izvi pane vakasara here vachitsutsumwa vachirwadziwa kana kuti vakasara vachifara vachiti tsika andibatsira? Vanhu vese vakasara vachitsutsuma nekuti vamwe zvanga zvatogwa vakaenda kunozvikutonozvitora ipapo vamwe vana vavo vanga vari kure vakafonera kunoku kuti aiwa mombe dzose ngadzidzokere kudanga dzikadzokera matanga ava hapana chatakaona. Havana kufa here nekuda kwokuti vakavatora zvinhu zvazvifambira vapenyu nazvino. Saka Tsika Mutanda munhu akaita seatidzokorerei zvakare panyaya ipapo. Tsika Mutanda kana ndakatarisa ndinova sekunge ifeja fecha kana ndakatarisa. Vanhu vakabatana here muno muvillage munomu zvokuti kana akanzi ari kuuya munokwanisa kubatana mese mobva maramba kuti hatisi kuda kuuya ikoko? Vakabatana vasi nekutyidzigwa kuti kwanzi zvinobva through mambo unodzingwa muno nekutya utungamiri hunenge huripo vanhu vanenge vakungoendera kutya vane zvivi vane zvivi ndivo voramba. Rumende kumapurisa nekuna chifu wemachifu vanove vacharumbira ndezvekuti chii? Isu chikumbiro chende chekudai vadai vaigona kutibatsira zvedu zvadzoka nekuti vanhu vakwegura hapasina chavanokwanisa kuzvibatsira nazvo. Izvozvo iyoyo ndiyo mpenjeni yavo yekuti inovabatsirawo havachakwanisi kuenda kumunda havachakwanisi kudii ipapo ndopavano pazvipfuwo izvozvo ndopavanoona kuti ndikwaita nzara kana chii kana kugeza kana kudya votora zvipfuwo izvozvo votengesa kuwana chikafu. Kuru ufuna kucela ukuthini kula bantu laba vele abehulumente? Nokwami nje kuphela iinkomo zami kuphela ukuthi zifike ngoba angazi lutho mina. Iinkomo zami kazibuye ngazibuya yize engizifunayo kuphela iinkomo zami ngoba angazi lutho. Izigqoko zakho ke? Izigqoko bathatha izigqoko azibuyanga zayigotwa zatshiswa kuthiwa zatshiswa angikwazi ukuthi loba kuyishuwa loba angikwazi antikwabuya ezingangaki sandikubuya futhi khathesi amabruka akhona amangaki kuthiwa ukhulu ulo muthi omubi kuthiwa kazi lutho. Lawo vele emapholiseni ufuna ukucela ukuthini bangalinceda njani? Singacela amapholisa sithini mntanami? Kuthiwa amapholisa ukuthi ngacela ukuthi amapholisa ukuthi angalinceda ngancedo bani ngezinto lezi ezathathwayo uncilina umeltomelithi likhulume thina thina sifuna ukuthi khona iinkomo zethu zibuye lembuzi ezintathu lezi gqoko zikakhulu zibuye ngamaphilisi esinceda angikwazi ukuthi anje amabhulugu khona mangaka azibuyanga zonke ezinye kwathiwa zatshiswa kwabuya ezintutshwana azibuyanga zonke. Amapholisa angakwanisa yini ukuthi asincedise ukuthi iinkomo lezo zibuye ezimbili lembuzi ezintathu lezi gqoko zikakhulu? Khulu ukubona njani ukuyenza konoko okuyenzwa lalaba bantu abathiwa boTsika Mutanda ukubona njani wena ngokwakho? Nokubona kwami ngibona ukuthi khona lokho bangidlelezela nje kuphela ngokuthi bona bahlakaniphile ngokuthi bazinyanga bangithathela izinto zami engingazilutho mbona ukuthi ngathathelwa mahara bangethusele ukuthi singala siyakubuyisela kwinto lokhu kona ukubona kuyini bonke ngibona ngokugijima leguma asibona thina mina angiphana yevela abantu bayethuselwa wena pheli uthini kubantu njengokuthi bahlala bekwazi ukuthi engabuya eba ethusela bayenze njani ungabathini wena? Lokho ngasweli plan yokuthi ngenzeni ngoba ngathi ngiyacabanga ukuthi ngusemapholiseni ngabona ukuthi yena ule mali yena nguyoza nasinguza ngidla
Uza patala mapolisi, ndule malini, masensi saba ngati, imali yonza itata, lukunga uti nishalele. Mkuma, mashoko enye kugumisira ndeye kuti vanasekura arawaidzi, dzichengeteke. Mukati menzvimbo ino dzisina kutya pasina kuchichidziro mutemo moda kuti uite sei ina chikumbira kuti mutemo dai watibatsira adzosa mombe dzevabereki ndo pandiri kuchema kuti ndo dzavanga vakatotarisira ndo pangosara nemombe 2 imwe ndatoichinja manje manje saka vakasangosara ngavi 2 ndo dzavangosara nadzo idzodzo dzacho ndo dzavanga vatotarisira kuti dzichabereka ndo rangara mabhengi ravo kuti hatikaona tatambura totengesaka tuwane kubatsirika, tuwane sipo, tuwane kuhembe, tuwane kukeza, tuwane kuchika ipapo. Pana cha wacha kwanisa. Zita rake chale chero makanzo wata anonza nere? Zita rake ndakanzo chukwanzi anonzi bere. Kwa isekuru bere. Ndura anoshandisa yon. Anoshandisa. Inuti Tsika Mutanda anoshandisa yon wa shinji kasi. Vanenge vakasi ya nasi ya. Ya nzi sekuru bere. Vamu wari munu mbari kutichi wakaturu wa rinu. Sekunzi kwa munengo ita makatandara. Vamo varimu nombao kuchema chema kutakaita zui ntisinga zivi. Tisutaka zutasinga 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 wanti rutambi suwa fecha fecha. Mese masabu karimu naraonda mamari noto pura udino uza takaita zui ya zutakaitambi suwa fecha fecha. Masabu karo tora uti inini zui nizwa wanga watu ora wasati watu antakazi utakaita nga zutokere kubarizi. Nakabarambira kuti paso zutro wanga wazutura zichengisa kwa sabu katu. Uya sabu kawona uti fecha fecha. Akatayo, akusina zui nizwa inyaka tura zui nizwa katukere kwa wanga watu kwa zui nizwa kwa sabu. Umuwaru mama masabu katu kumberezi. Munguva ya pfuura makore mashoma shoma adarika hurumende yenyika yeZimbabwe yakapedzisira yave kuti munhu aba mombe imwe chete anenda kujere kwemakore anokona kuita yo 14 years iye zvinezvi tave mu new dispensation harawa dzakafana nedziri panedzi ma pensioners ari kutorerwa pfuma yavo kana munhu achitorerwa mombe mbiri asvika pazero iri simba rekuti ashande achitenga dzimwe mombe richabvepi sekutaura kwaita mwanakomana kuti ndo ranga rabhengi ravo ndo dzanga dza mombe dzavo dzavanotarisira kuti varime nadzo kana munhu aiba mombe imwe chete achipuwa makore anokwana kuti 14 kukana munhu achitora mombe mbiri achiregererwa achienda asina chaapa kuvana ava avanyepera kuti vane zvavakabata bata mukati moupenyu anoitwa sei mapurisa aripo patiri panapa pane makilomita mashoma shoma asingasvike 10 kusvika paGokwe center zvakaitika hapana zvakaitwa Tsika Mutanda kwana manoti zvakaitika Tsika Mutanda akatorwa akapinda mutirongo kwemazuva maviri chete akabva aregerwa akabva aenda nyaya dzemombe hapana zvakabatwa batwa asi mombe dzakaenda dzakawanda zvichienda mberi kunopfuura kwana manoti uku Gokwe yese iri kuchema chembere dziri kuchema shirikadzi dziri kuchema harawa dziri kuchema vanakomana vevabereka vari kuchema havasina pekutangira chief vema chief vacharumbira vanhu vari pasi pembato rema chief ndevamwe vari kunzi ndo vari kuve vanoti vanatsika mutanda vasati vasvika kuharawa dzakafanana nedzidzidzi vanosvika nekwavari vovachichidzira kuti kana usina kutsika mutanda uchaburitswa mukati menyika ino yeGokwe zviri kuitwa nekuma chief wori hauzi wori kana uchiitwa mumadhorobha chete kunyange nekumamisha sekukurukura kuri kuita vanhu vese vataita mainterviews zvinoratidza kuti pane huori huri kuitika pakati pemapurisa pakati pasabhuku pakati pachief vemunzvimbo dzino kwete wechief kana Njelele chete kana kuti chiefani vanhu vari muno muGokwe pane cartel racket yevanhu inosvika kune vanhu vane mabucha mukati menzvimbo ino nekuti patakaenda kwamanoti pakanga patori nevanhu vakanga vakamirira kuti Tsika Mutanda aite basa rake opuwa mombe ivo vavatenga paakazenge ave mutirongo kana kuti musitokisi paGokwe send up
vemabucha ndovakanga vachimhanya mhanya kuti vaone kuti Tsika Mutanda asunungurwa here. Mapurisa mamwe kwamanoti akanga abva kwamanoti kune 3.5 hours kusvika pano pa Gokwe Center. Vakamira mira vachida kuona kuti Tsika Mutanda aburitswa here. Hatisati tazviona isu kuti mapurisa anomhanya kunomira padhuze nemunhu ari kunzi ari kutorera vanhu upfumi kuti aburitswe. Zviri kuitika muGokwe. Ndini mutori wenhau Silvester Tafumane, ndakamirira gumbo dete ndinoti chisarai.